mambo walokazwa na mware umambo woze pasipesua ulokazwa na mware chiditenderai ama tifare tiri pamwe chete baba mu province apana anomboti ndinokuda nekuti variyo baba ndasiya vari kuweza mupini kupuka muhondo mune shumba dzevakomana wana kuti uri muvakomana vasikana vachidiki tinorwadziwa petinenge tiri kwamambo Mutasa tichiona asikana achidiki achizika kuti wakabatwa nemurume Teachkach MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Teachkach MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifambira Ndochipondora tete fungwa shoma dzinoita kuti udini upinde bhizi. Saka tabatsirwa vati musasanganise mabasa futi. Kana vari mukristu ita mukristu kuti apa wambopfeka bhachi apa wapfeka bhachi, nekuti kana kuri kuti Mwari auya pauriwe paupenyu hwako akukomborera akaona paine musanganiswa chikristu chinenge chiri kwanyasora kuti munhu ane mfumo yemuchechi zvese unonyatsoita zvimwe zvese, asi paine kamwe kanhu kakashata kamwe chete unoburiswa vanokuudza kuti sara wakadaro ndapfuura ini. Ukadya raisi yako pisa pai odya nema 100% juice aya zvese zvakanaka, pamusoro pezvozvo yabhidzi zvisina kuigaba kana zvamudumbu mwira wongoti bhabhidzi inobuda zviya zvakanaka zvinonzi munhu wese out. Saka zvakanaka zviya zvichaoneki zvawaiita nemhaka yekuti nezvauzi atigataita zvinhu zvakanaka. Inotenda Mwari nesoko rari pakati pedu tadzidza zvakawanda, ini tanodzidzawo zvakawanda chaizvo. Pane imwe nguva tiri kupfuurira mberi tichifara. Tine vamwe vari pano, mukoma vari pano vane chipo chavanacho chavada kutiratidza izvozvi. Vanoti pamukoma chavo Smart 6 vakuuya kuzotiratidzawo chipo chavakapiwa naMwari pane imwe nguva. Uyezve ndikupura kuti pavari kuuya kuzotiratidza chipo chavo, kutiratidza chipo chavo, kana paine masangano ari pano vanoda kuitawo zvavanoita, kana kuri kuimba kana kuitawo zvavanoita, vauye pandirapo vanyorese ndinyore pasi paprogramu yangu ndizokupe chijana chekupinda-pinda. Kana paine vamwe vano mapoemu kana chichi zvavanoita vangu vachiita, ndinokumbira zvakari muuyewo murejechawo zvakari patiri kumosona mukana. Ndaita basa mukoma Charles munguva yenyu. Makasimbera wabereki. Asi ndine urombo wabereka ndina zvamunofarira. Yes, andina mazamuza naye. Right, it's okay. Asaluna kwa kunjimbo. Adidika. Asa kupeza nguwa kanyanya. Wadi ndiko manya nguwa pergamenda piwa naye. Ndio konja zero. Nguwa dzakakosha. Right, wakomana wari kuuridza. Sorry, yenye wakomana pari zvino. Hamuna basa. Right. Chakumbira mbiri chete. Maita basi. Vamos, solo iba a curué. Vamos.
baba tine nyaya ninayo ndiyo nyaya yandauya nayo pamberi penyu ndinoda kuremekeza iwo ukuru uri pedo ndoda kuremekeza wana baba vari pano ndoda kuremekeza wana mai vari pano chinditenderai ndipinde munyaya yanguwe mambo wanogadzwa naMwari umambo wose pasi pezuva unogadzwa naMwari chinditenderai hama tifare tiri pamwe chete baba umambo wose unogadzwa naMwari umambo wose unobviswa naMwari hamawe tererai hazvinei kuti ndiwe hazvinei kuti ndini Farao newamwe paunopara kaipapo zvekwako zvinoita zvekwangu zvinoita zvekwangu zvichiita zvekwangu zvinoita ngatifarei vana baba murunemeterwa namayuko wakomana nditendere nditange kutsanangura ndakakokawo pano ndokuda kwaMwari handikugona kwangu takawanda tinoridza asi nyasha dzaboroka pamuchana wemombe zvinonditenderei hama ndiitewo basa manditenderei hama ndishumire Mwari uko kudenga varume kunoenda watsvene uko kudenga vanamai kunoenda watsvene wasina zvinorema zvinonyangadza baba wasina zvinorema zvinonyangadza baba shuwa ukakudenga varume unoenda watsvene wasina zvinorema zvinonyangadza baba wasina zvinorema zvinonyangadza yawe shuwa oh yes. Chiko baba zvamunomurangarira mono cheko yawe zvamakamupa simba mono cheko yawe makamutarira mono cheko mama zvamakamupa simba akafanana nekuruva renyika rinongopeperedzwa nemhepo akafanana neruva rinosvava kana zuva rapisa akafanana nomumvuri wenyika unongotesa chero kuva wasa mono chiko baba zvamunomurangarira mono cheko yawe zvamakamupa simba anotonga nemvura anotonga nenyika anotonga chero munhu zvake ari panyika baba
Bono cheko yawe chamaga mopa kutonga. Bono cheko baba maga mopa simba hunde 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 ah eh hunde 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 ah eh. Koshi janingaita kana musina kutendera. Koshi janingaba kana musina kutendera. Baba hunde yeah baba hunde yeah mama we mama we hey mama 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 hey mama hey mama we mama we mama we mama we Tonera uchatsoka wakauya usina chino chango tsokera usina wakauya usina chino tsokera usina. Right, makadiko muri Zimbabwe kumatima nenyika kwese kwa mukadai muri zita ndinonzi DJT1 nasi tiri ku dunhu raishe Muredzwa Muzvare muri munyika ya Mambo Mutasa ndo kwatiri zuva ranhasi saka toda kumboita mukana wekuti timbokurukurewo nawo iwo ishe Muredzwa Muzvare wambotiudzewo kuti zvakambomira sei sezvo nhasi taona pane gungano pane vanhu wambotiudzewo kuti zviri kumbofamba sei uye chii chiri kuitika. Muzvare tinokuchingamidzai makadii zvenyu? Ndinofara makadini? Tinofara chose. Kuri sei kunoku? Aiwa kuno kwakanaka. Tinotenda Mwari. Taona vanhu vakaungana Muzvare, mungatiudzawo kuti chii chiri kuitika zuva ranhasi kunoku? Pakanaka mazvita. Regai nditsanangure kuti semutungamiri ndinenge ndichifunga kuti vanhu vangu ndombovabatanidza sei. Sokuti munoziva kuti matare emadzishe kubatana kwevanhu kunge kana paita mhosva. Saka ndinozombofunga kuti regai ndimbovati pfungwa dzavo dzimborasika zvishoma. Vazive kuti ishe wedu vanotida. Saka ndinochiona kuti ndoita musi. Ndinototora nguva ndichiplana. Kuti ndichazovapei chekuti vazotenha mukana vachidya. Vanhu pacho panototanga kufunga kuti saka vachauya here. Dzimweni dzenguva mwe vanoti kuenda kunodaidzwa kupedza nguva, vamwe vanenge vachida kuita mabasa avo. Saka unenge uine kahomework kanenge kakati kurei. Saka ndinochironga ndoudza masabhuku kuti ndiri kufunga kumbotandara hangu nemhuri yose. Saka ivo vanochidaidzira vanhu kuti tiri kunosangana kwaMuzvare tichifara zvedu tiri ikoko, nekuti ndinondokurudzira vanhu kuti tinofanirwa kumbofara tisiri mukuchema. Tinofanirwa kufara. Saka ndo urongwa hwandinawo nhasi pano kuti ndakangoti timbofara. Gore rapera takaita musi wa30 September, gore rino tapinda musi wa28 September. Chinhu chatinongoita chandakangofunga kuti ndikachiita pagore vanhu vanonzwa kumbosangana nekuzivana nekusununguka. Zvikuru ndakatarisa vanhu vemachechi nemuzvikoro kuti vanhu vanofanirwa kusangana vachionesana, vachifara, vachiziva kuti alright kuchechi ava vanoitawo zvakadai, ava vanoitawo zvakadai, vanoitawo zvemichongoyo. Very unfortunate kuti takanga toda nematraditional dances emuzvikoro, asi nokuda kwemutemo yechikoro ndofunga mapapers avo akazotadzawo hawo kudi kufamba nenguva. Saka ndini chingosanganisa zvese nezvikoro kuitira kuti zviende zvakanaka. Alright, aiwa ndinotenda Muzvare nekuti tsanangurira kwakanaka. Ngatimbodzokerei isisu pachiwanhu chedu. Chiwanhu chedu chakamira sei? Chiri kuchengetedzwa here sezvachaiitwa kubva kudhara tsika nemagariro edu? Mazvita uyu tsika dzedu nemagariro dzanga dzakuita sekuti dzakurasika. Matunhu akashaya utungamiri hwepasi chigare, vanhu vanoita zvese zvese.
nyika dzedu dzofumuka, chiwanhu chedu chotadza kunyatsoita zvakanaka. Saka ndiri kuona sekuti vanhu pachiwanhu chaipo chaipo vanhu vanga vakutaramuka. Asi nekuda kwekuti taamo munzvimbo tiri kudzoredza tichivaudza kuti tsika dzedu dzechiwanhu dzinodai, sekuti patinokurukura kuti masango edu aya tisapisa ba, tikapisa nyika yedu haimiri zvakanaka. Nzizi dzedu tisafukurire ba tichizama kutsvaga mvura yepasi, ngatimire iri kusinira yacho idini ingowerera iri pairi ipapo. Miti mikuru tichiti isatemwe kuitira kuti tichengetedze nyika yedu yakadini yakanaka. Tinodaro tichizobika nyangwe nemakanjo ekukumbirirawo chiwanhu chedu kuti tiri kukumbirawo kuzopiwawo mvura dzakanaka dzisina bopoto dzinochengetedza vanhu dzichipinda pasi vanhu vachirima. Saka chiwanhu chedu tiri kudzoredza panzvimbo kuti mitasa yedu imire zvayanga iri kubva kumashure. Nzvimbo dzinoyera tinadzo tiri kudzikoshesa kuti dzinofanirwa kukosha, dzinofanirwa kuyera kuitira kuti pashaye zvinozokanganisa dunhu. Chokwadi. Aiwa, tinotenda zvikuru. Ngatimbotarisei, tiri kuona imimi muri munhukadzi muchitungamirira vanhu. Handizivi kuti imimi munozvionawo sei kana kuti wamakagara nawo wamuri kutungamirira wanozvitorawo sei. Mumbotitaurirawo imimi kusaidhi kwenyu kuti semunhukadzi mubva mapiwa basa rakadaro rekutungamirira vamwe vanhu weruzhinji wakawanda, asi muri munhukadzi munozvitora sei? Kutungamira vanhu uri munhukadzi chinhu chisingakasiki kugashirika. Asi ndakatarisa kusaidhi rechiwanhu rinotongoti vachida vasingadi, kana watopo ndo zvatopo. Saka tinochitora kuti chiwanhu chedu chikanga chakaitwa nemazvo, nzvimbo yacho inokutungamira, vanhu vacho vanotodaira nekutotedzera zvaunenge uchitaura. Aiwa, ndinotenda muzvare nekutsanangura kwakanaka. Tinodaira kuti mhuri yeZimbabwe vari kukonai, vari kukunzwai. Mungawa here zuva ranhasi muine mashoko amuri kuda kuti munge muchiudza mhuri yeZimbabwe ndisati tabva panapa? Alright, mazvita. Kumhuri yeZimbabwe ndinokurudzira kuti madzimai ngatisimbe. Kana tichinzi ngatitungamire, ngatitotungamira, tisazonzwa kutya. Ndinoti kumadzimai unofanirwa kuita confidence yezvauri kuita, usatotanga nokuita mubvunzo nezvauri kuita. Ibva watoziva kuti ndinoda kuita ichi. Hurumende yedu yeZimbabwe tinotochemawo nekukumbirira kuti panozoitwa zvigadzwa zvechiwanhu vazorangarira vanhukadzi, pasazoita pane inonzi discrimination yai, kuti vanhukadzi vanopedzisirwa munhurume ndiye anotanga mberi. Tinotorino mukana wekuti tichida kusumudza mitana, tichida kusumudza nharaunda, tichida kudzirira mhuri dzedu nemhuri dzenharaunda, nekuti kune zvakawanda zvinove zvichiita vana vanobhinywa, vana vari kunwa hwahwa, vana vari kudii. Saka zvikataurwa nemunhukadzi zvino zvinenge tombonzi tichati toona, asi tinokurudzira kuti hurumende ngaione vanhukadzi nekuvapa nzewe. Zvizhinji zvinobudira muvanhukadzi. Tinotenda mhuri yeZimbabwe. Ndimuzvare wandiri kutaura nawo panapa. Ndofunga manzwa mashoko pamwe chete nekurudziro yavari kutaura. Aiwa, tinopambiri nekutenda zvikuru. Tati timbokupeiwo zvishoma. Ndo kwatiri zuva ranhasi ndo chiitiko kachiri kuno. Ndofunga manzwa wataura wakati izvi ndinozviita iri kuri kuumbiridza vanhu kuti ngatisangosangane parufu chete. Aiwa, ngatisangane zvakare mumafaro. Saka chinhu chakanaka. Tinotenda zvikuru. Thank you very much. Rambai muinesu. That's how we actually
Right, Baba Makadi. Ndiripo Makasimbere. Tinofara zvikuru. Makasununguka here kutiudza kuti zita renyu munonzi ani mimi? Hongu ndinonzi Sabhuku Gilbert Matiza. Alright. Ndichigara mudunhu raMuzvare Muredzwa. Aiwa, ndinotenda zvikuru Sabhuku nekutsanangura kwakanaka pamwechete nekuziwana. Right, ndaona panapa zuva ranhasi pane chiitiko chiri panapa. Mungatitsanangudzirewo here pamusoro pechiitiko chiri panapa zuva ranhasi kuti zvakamira sei? Hongu, Muzvare Muredzwa munhu une wanhu pamoyo. Saka iye unongoti ngatimbofare, timbodaidze mhomho yedunhu rangu iro ndinotungamirira, timboswera tese tiri panapa tichifara. Ndinoona ndiwo chiitiko chiri panapa. Munhu une shungu newanhu wake, ende anoda wanhu zvisingaiti. Aiwa, ndinotenda zvikuru. Ngatimbotarisei isisu, imimi ndimi Sabhuku, ndimi munenge muchiona vanhu kuti vanhu vari kugara sei, wakamira sei, muri kugarisanawo sei kunoku nevanhu munzvimbo yenyu? Ya, inini ndinotenda Mambo Mutasa nekuti kunzira Muzvare kwaakaita, Muzvare Muredzwa. Vanhu vakunga kungoita zvese. Kupisa moto, kutema miti, kurima mumatoro musikatenderwi. Ukada kumutaura naye yatova hondo naye. Saka kuuya kwakaita Muzvare panapa, ndiri kutoona kuti zvinhu zvese izvo zviri kupota zvichigadzirika. Mambo Mutasa ndinomutenda zvikuru neurongo hwakaita hwekunza Muzvare pano. Tinotenda zvikuru. Mashoko api amunoda kusiyirawo zvenyu kune vari kukuona nhasi? Ya, kune vari kundiona nhasi,
ndinosiya shoko rekuti vanhu ngatiteedzere tsika dzedu dzechinyakare, chiwanhu chedu chirege kufa because chiwanhu chachiri kufa mazuva apera asi izvozvi ndiri kuona kunga zviri kugadzirika. Ngatiteedzei chiwanhu chedu sezvachachiri. Ndiro shoko rondiri kusiyira kumhuri yeZimbabwe. Aiwa, tinotenda zvikuru. Aiwa, maita basa Sabhuku.
Adamu pamusoro ishe muredzwa dunhu menyu nemasabhuku enyu pamusoro iyi vana baba nana mai pamusoro iwe musangano weZANU PF uri kutonga wari pano pamusoro iyi madzishe akatenderedza ishe muredzwa pamusoro iyi ishe Sakukanya ishe Sanamandwe ndichigumisira ndichiti pamusoro iyi Changamire Mambo Mutasa ndaona patasvika pano pachichaiwa manja anga ari kuchaiwa neutungamiriri asi aMambo Mutasa handina kuwaona zvakadaro zviro zvese zvine correction ngatimboita tione wana baba ndirove maoko ekurova kuti tiri munyika yaMambo Mutasa
Vakomana munoziva kuti nguo dzedu dzinobviswa, vana mai mitsipa yedu inoenda parutivi. Tinovaremekedza mumvuri wemanyika nemhuri yavo yavakakuta mumvuri wemanyika. Nhasi inini ndiri kufara zvikuru, ndabva kutsonzo kwaNyatsanza. Ndiri umwewo waishe Muredzwa panguva inoteera kana zvabudiri murume 40 years ndichifamba nevarume 1 out muprovince. Hapana anomboti ndinokudawo nekuti variyo baba ndasiya vari kuweza mupini. Kupuka muhondo mune shumba dzevakomana 1 out uri muvakomana vasikana vachidiki. Tinorwadziwa petinenge tiri kwamambo Mutasa tichiona asikana achidiki achizika kuti wakabatwa nemurume. Munozoona asikana vatsikitsira madziso ayo echikadzi kudai. Chengetedzai misha yenyu, chengetedzai mumba yenyu. Kunyangwe mbuya akashusha zvakadini, kunyangwe murume akashusha zvakadini, iwamo ndo zvinonzi iwa gamba, iwa gamba utarise vantu, iwa gamba, iwa gamba utarise vantu. Gamba vamwe vedu havasi kurya zvinonada, kwakuswera kunengisa mukadzi uri panext door nababa uri panext door nekuti hauna kuita gamba kuwana wako. Ini ndinodya ini. Handisviki mutaundi ndichihira mukia murestaurant, ndinoenda muholiday inn because ndakachengeta uchiremerera changu kuwana wangu. Handina kumboenda padare raishe ramambo rasabhukunzi mai avo wahura. Handibikiri murume usiri wangu, ndinomuda wei. Mangwanani baba, mangwanani warara wapwere, azvione kuti kumeso kwangu ishumba. Kuti pindai ndimuisire tuti, kwakutora nekirimora yakauya kubva kuSouth kukurungira murume uri wako. Saka prostitution yakura, chihure chiri kukura. Tiri kuzwanana. Ndanga ndiri kuramba ndichitaura mutaurire wanga uri kuita mufundisi. Vachiri zvimwe wakadzi isu tinozvifarirawo. Hatizvifariri mufundisi hai. Tinotofarirawo kuva vana mai vane zviremerera zvavo, vanochengeta michato yavo. Muchato handi wekuti ndi mufundisi kuti iwewe neni tinotorana. Muchato ndi baba. Baba umwe unotora nemaputi ekugara ari muhomwe kuti ndine marusazi kunyepa. Mudzimai asingabikiri murume wake. Iye zvinezvi kune koroni, kune chinyi, hurumende iri kuedza nepeinokwanisa, murume unondobuda nenzara. Wana vanobuda nenzara. Okay. Ndanga ndiri kuona vakomana vachidiki. Sumukai tione watamba vaya dzinomwa una pungwe. Watamba sumukai muone. Uyai hapa. Sumukai wasikana uyai. Mufundisi Makumbe, ndinomukumbirawo 5 minutes chete nengoma dzenyu. Ndida kuti wana baba muone kuti vari kurasa tsika ndiwanani nana mai tisu. Kutora zvisiri zvedu kuisa kwari kukundi kusiri munyika yedu yeZimbabwe. Munonyasa kuturovera tujambe. Inini ndichaimba wana mai muchidaira. Mutasa ndi mambo, ayayere, mutasa ndi mambo. Mutasa ndi mambo. Mamona ndi mambo.
zvechiwanhu zvedu Zimbabwe zvairi handizveri iye zvinezvi ndakutaura ngepamusana paishe ndibvumire ishe vangu ishe vanouya vanhu wechisi umwe urimo nebadza vanhu waye kutsima akuendi uine chepamoto umwe urimo uri kuenda nacho kana dai chiichi bhorani hapandi manapukeni umwe uripo nawo hapandi zviro zvemadzimai umwe uripo napo nyika ino haidi kwinipa umwe uripo hino taakuchema manje taakuchema ngemutoriro chizwa mudikani mauya kumabiko ashe ndida kumutipa sekutipwa kwamaitwa ndiye imimi mungoti ishe wangu uri mwamutoriro wangu imbavha wangu iyi wana mai wakuru wari munomu waiziva kuti kuva kwaita nzara waitora wangozo wachisiya wakanda kwaishe yakasikana ye zvinotamira ngei ishe vangu ndiri kuona nhumwa yachangamire iri pano taikumbira kuti tizove nerwendo rwekuenda kwamambo kuwana wechidiki sumuka mwanangu sumuka wakabatwa nenyaya yatinoti COVID-19 wakava nevana hatifanirwi kundoti pasi pamusoro hatifanirwi kundoti bobobobobo zvisina action titaure naChangamire kuti Changamire tine Nyamuzara iri kwa Honde itakure vana vaende kuzvikoro zvekubika kusona kana dai riri dofo aende iko chikoro chekunyamuzara chakakwana pane kuenda kwakaita vana kumagamba inini ndinayo uri pamagamba ndiri kuyokomana ndiri kutetena asi taienda nezvigapu kowapa vachibika mazuva atanga vamwe wakaseka asi wadi wakaenda saka taida kuti wana waende kuchitepo waende kuHonde Valley kumanyamuzera wakomana pakukwanisa mazvizwa izera rekuita mai here iyi handi maiba wana baba zvichengetei mwana ugara pasi tatiri kuona vamwe vari kutoenda kujeri kuma9 years hazvibatsiri vana vanosara vasisina wanhu ndo basa raishe ishe kuti azokununudze kuti wangu haendi kujeri hazviiti mutemo unonga waita banga rinopotsa tsvimbo inopotsa futi chaiyo inopotsa motikari inopotsa asi mutemo haudini law has no excuse ndati ndisimbisise ishe Muredzwa kuti vanhu vekwamuredzwa wauya ndimi vanhu vekwamuredzwa dai kuri kuti zviri zviro wauya nhasi ndiwo wanonyorwa mazita musi unouya fertilizer ndapo ini ndiri diabolos nyoka nekuti handitengwi ndinozi mambo usanyengwa utengwa handi kupfimba naba ndinondopa vanga vari pano nekuti vanoteerera ishe vavo vanozwa murudzi waishe wavo vanoteerera muriri weshiri yaishe wavo havazvidzi havati mukadzi kupedzisira ndahakupedzisa tiri kuzwa mumaredhiyo muri kuimbwa mazuva ano kuti ipai vanhukadzi zvigaro iwewe manje woti ishe Muredzwa umudi pai nevakadziwo endi machechi edu akanaka kwazvo tine machechi akasiyana siyana akabvumirwa nehurumende yatakasainira asi tisave neupombwe tiri machechi ikoko handiti wana maiyo tisasenzese upombwe ngatichengete dzimba dzedu ndo kunozobva zvimwe zvipare zvinozokanganisa vana vedu ndati vana mai nana baba ndauyawo tichitaura nenyaya yetsika dzedu kunyangwe matirauzi chaiwo tirauzi rakanakira kumwana weyosikana asi hona mapfekera aro isa chiro pamusoro kubvira kuti twasu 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 imimi womurora mumukowa wamwe warora wakubariswa ndiwana Sezani rada kunanikwa pakubva kubata pegi kona to kona sekuru uri kuona iriyo taiti yataurwa yakazi taiti iya kubva yazi munomu kuti
aiwa ishe akazviona ane mvumo yekuti uri pabhawa uya kuno wokupa mutemo washeshe ngatipe madziso edu basa rekuti tiwane kurya tirarame tiende mberi nyika yedu iregere kuva iri nyika ine nzara vanokumbira izvo tiri kutaura zvezvikoro nemvura kuti dzigadzirwe wana vakomana masabhuku ari pano dzidzisai kuti chii chinozi bhandi kusunga chiuno mwana unobvunzwa kuti wakasunhurirei bhandi uri muform 4 uri mugrade 7 uri muform 1 wakasunhurirei bhandi hambai kwashe ngavasunge mabhandi avo kusunga zviuno zvavo bosha dzayo ndati ndinofunga kuti Mwari andipa mukana kana isusu tikapihwa mukana wekutonga tine matongero akasiyana samai sababa bato iri nebato iri kumachechi tisaite mukana wekutonga ishe sevaya vasina kuuya handizvo ndatuke ndafara ngekuona chiwano chedu chichimbiwa ishe mazvitane kuti koka nemhuri yenyu changamire mambo Mutasa vazvita nekubvumira nemadzishe ake inoti mazvita sisina kuita zvakanaka ora tinotenda chaizvo tinotenda nemashoko akanaka iwayo wanenziwe wanzwa ino nguva tinoziva kuti munoti munyika yamambo Mutasa vasikamuzivi mambo Mutasa mambo James Kuraone ndo ikanda Mutasa ndiye mambo wedu mambo Mutasa saka mambo shoko kwavari rakasvika kuti tine ungano yakadai vakati ndazvizwa wanangu maofisa anowanda munozviziva munhu aaseneta futi zvakadei zvino seneta Mutasa saka maofisa avati wandei asi wane nhume yavatuma kuti endaipo ikoko kuti nyika inoona kuti tiri tese tiri pamwe chete kuti nyika inoona kuti muzvare uyu ndini ndakamuudza ikoko uye ndikuziva kuti ariko ndini baba wake muzvarei saka atuma nhume yake yatinayo pano saka ino nguva ndakusiyira kunhume yamambo kuti itaurewo mashoko ainayo vaita basa kuti uyandikutaurire chakabata musha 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 mira ndikutaurire chakabata musha mira ndikutaurire chakabata musha rega ndikutaurire chakabata musha rega ndikutaurire chakabata musha mira ndikutaurire chakabata musha mira ndikutaurire chakabata musha rega ndikutaurire chakabata musha rega ndikutaurire chakabata musha. Haleluya. Manje mnachara panapa ibenzi manje. Yes. Kwesa anokwana. Ndine mutwini wangu. Mukuru akase tiri matwins. Mai muganiyo. Yapa. Uri nokudzwa ngewa yose. Panaona ruwa mufewa baba. Ndakabarwa takadaro. Mutwini wangu. Timbeka beka. Saka ndotanga ine potenzera. Ona uwepo wa Mwari uri pano. Wauya nekumasaisa. Ona uwepo wa Mwari uri pano. Wauya nekumasaisa.
kumba kwedu taona unofara kwete kwedu basi kwa mtesa taona unofara ndizvo ndaona kuti kuri kumunetsika mune hunhu manza wati nhumwe mambo iripo ndazvita maure kuti gai ndimbe dai pana simunga chete papapo ndasikabaka jongwe kana kambudzi asi ndichakaona because amudasima marutamba zvimungadai matasa pasi kuseka hangu vanwe right inini ndiri panapa ndiri mwana wehanzvadzi yaShemuredzo ndiri muzukuru waShemuredzo akanga ari panapa mbuya Emma anga ine dzimba dzirapo anga ari tete wangu aiwa munhu anga ine rudo akanyarara zvisingaiti kwakusi kupusaba mukabvunza kuti amatiza unoziva kuti tinonyarara hedu asi hatava kukubata tinokubata iShemuredzwa kupfeka magirazi anoti bofuba ari kukuonai akakubatai anonga kubatai ndizvo ngatidzive kuita hunhu ndizvo pane nhau yemutoriro ndakuta kuna nababa kana wamwa wadhakwa ziwa dhoo rekumba kwako ndizvo tuirane haikona kuti mwe baba utenga sipe kuti mukadzi ageze apfeke achene iwo yako ukosa kumutoriro wadhakwa wena unobata mukadzi wemunhu ukaya kuti tinokubata ende kuita munyama kufanira kuna tete womukwesera auzopfuura ukauya kubinga uko tinokubata zveshuwa wana mhaiwo futi ngatidzive kuti ahuna ndizve ana mai kana muchapa ungano pane vanhu vakawanda kudai so unoona neZambia ndizvo tuirana Zambia ndo unhu kwamutasa Zambia nedhuku ndizvo wanasikana pane waya vanofarira hembe dzakagumira pazakatangira ini nhau ndikakuona ini dzangu nyaya ndomangariwa nimangariwa kuva kuti ashamu ndokwapo topfudza mukazoona hope yangu yanautsinyeba asi utite hunhu ndizvo tuirana handina kutukaba ndizvo tipakuita sei pakuonesana ndizvo wana mbuya mudzimba uko wana mbuya ndimi newarora murora naamwene bhandi nebhurukwa ndokana amwe nacho ndo hunhu futi because kuna namwe nawo ndokudzira kuti urora ndo bhawa nekuti iwo wacho unoona wasarwa navo saka hunhu hwemurora unogona kuoneka kubva pana amwene ndofana kuti amwene nemurongo vachiwirirana ndizvo tiwirirane kune dzimwe type dzakange dzedu isu dzinyabikirwa kana kupa muteuro unogona kurambirwa zvizvezvo kuti hadasi murume wangu sei yakata so saka ngatifundise kana tinamata tonamata ini kwakune mutemo 1 wekuti chechi yandakanzi naseno ndiyo unonamata Methodist ndiyoyo handina vamurora neko ndati hanzi iyo ndauchinya chenda kuti ngatizicho vanhu chedu ndizvo tiwirirane tiri pakufanana hunhu nechivanhu chedu handiti tiri pakuwirirane then kune vamwe vana baba nozi yangu chomatumwa panapo taimaona kwachemza kuchauya nani mune lisi renyu ramwa muinaro rekuudzana kuti inini handitonge namurezwa ndizvo asi nguva nemukana uchasvika wekuti chakasa bhuku kuti oraiti kubva zvavaishemza gore rakati iwo wanga uri kufamba wanga usifamba angu achakwanayo ine ndakuti handii panapa kuti tete vanhu vakadaro musawateereba famba ine vari kufamba mombe noziva kudanga gaipinde mudanga mayo isingazivi kudanga pamusoro kutema kuenda kubhucha kando inotangwa ende unonga wakanuna tozviziva mombe isingapinde mudanga yakanuna mombe yajaira kukomba ka haina mafuta pa inoti chero kwandaenda ikai inonga yanuna saka don't worry teta musambode BP nawo bango ichakwana bvira ora hope dzinouya ende takatati kana semuka uraishemuredzo aripo zvinezvi kwa mutasa tiri kubara wazvare wega gore rinoi hamboti pedziba tiriyo kubva kuya wazvare machina rakambokwana kwakuya wazvare pazimbani ende amaspa yatoripo zvamamuchitaura kuti hazvizwa zvino zvatomunze medu vamwe kuti mamurikuya mutatumwa tiri kuzivai ndizvo saka kwakutata ati tipe takakwana nguva inoi hachazooni mukana kusimuka futiba ndakumati wazvare wese wazvare kutanga pane hanzvadzi dzasekuru wangu hanzvadzi dzana baba wangu hanzvadzi dzangu uya yapa toti moona kuti kwamutasa tiri hamutipedzi hanzvadzi dzasekuru wangu hanzvadzi dzana baba vangu hanzvadzi dzangu uya yapa
then tine backup manje zvavasukuru zvinochogwa nasekuru apa mapesero anasekuru madidi napa uyai futa apa gamba iwa gamba utarise mandu iwa gamba se gamba utarise mandu iwa gamba utarise mandu iwa gamba se gamba utarise mandu. Uyu ndo unhu wedu vanhu vekwamutasara shumba. Ndakatanga kuziva zvirangu ndizirako. Ndandakapinda muzvirangu. Ndakatanga kuenda kunoroora zauri kunoomberwa ndizera rako. Murikuona bhani racho. Iyeyu akutoziva so kuti okay gore rakataiti pakati. Kana munhu arasipo baye tikatomutuma iyeyu. Ukana zvanotaura ipo papa watotuka isusu. Mazwa. Iyeyu tikatoti shamari ndapane munhu wekuti zvauta sozvidapa. Ukatuka uyu watuka isusu. Iri ndo bhandi racho machitiri apa. Da kumboenda kumaChina kodya mari. Munoonera. Waru yawe. Pesa yenyu ndo zvamuri kuita bhati. Department maona kuti nhasi tavhoti ambai kuti zvenyu. Ora apa. Komanda ora apa. Wafana ora apa. Mazwe. Derera yenyu apa vakashota apa. Wazvare vari kwamutasa vanopfuura 200 tuna vakadzi badza sana uri mwacho. Saka tikazoti saa kuna izukuru zvacho. Vamwe ndo uko wajibira kutakwa wao. Masoja futi wao. Mukona tuni sana tega tega so musapindire ba. Ndeze mudanga pita ndiro kuti zi. Munokwarira mahara ndizvo. China ndiko turi politics kwa mutasa musapindire bande dzedu. Sai tukani tega. Mazwe. Mukona isheo yaina dzadzedzisa nadzo dzakombereza sei zvakadaro ndeze mudanga. Usapindire dzidzako. Yeah. Iyo kana rumbuzi yadanga rako kuti ngamango kanyarara. Kana ukunga upanya panya danga ruba chakubata. Edwa kubata nokusira chambo munyanga nemugumbu. Upa mawara iso. Ngweno ngekwana. Wazvare mai unotsikira mwenyu ndazvifarire. Izvi ndazvide newana wacho. Mwari udenga watikomborere ita takabatana. Tite chinhu wani. Hakuna nodzi mwana kwaningipa. Tese tauri ndokwa mutasa. Pana umwe zvasvika futi wakuru kwandiri. Wari munzira kuya pane zvavana zvavabata. Asi takuudza kuti takaita sei? Iyo watogudza darewa wari patoti ade motongi ndunderi isusu kwana ndako yakotoka kunoka ndaresva haritongi nyika dzotoka nomukadzipa mazwa ere nyika dzinotongwa nauri dzadzo iwo wava nauri wekunoko kana paine chanetsa ishe mudedzi vanotora ishe mupotedzi wakadza vanowananza wega vanobatsira wega tine vazvare vanokwana kuita 9 vane tsungo dzavo kana zvanesaka zvazonetsano yakubinga hatine kutenda nyika dzavo zvarewo mukwana kuine muchinda yakunoko tete pakana muchinda yakunoko kubasi kunotoka kuno titaurirei machina toyana pachedu nguva yanoti pamombe 3 asi muchina uri pamombe 5 pachedu wazvarewo futi mimi musarikata kuti mitonga imuva maruwa nedemo gozi munhu wanu kunzi ishe wanu munhu wanomunzwa nhasiwo ndopokupa wakashama unza kajongwe akanisa futi kambudzi kuzvimombe mombo kumanje kwakwe ino hatitozomupa iyo maita basa ini yakunofara ndofunga panapa ndi munhu anofara chiwanhu stereke mukwana kubhemawo zvazobhema dzemaoko dzeze buterere buta akusoromba mazwa ere chiwanhu mazwa ere tine vakawanda tinoonesa nawo muzvikona mwako ene vesere kuti vanhu vende kashira chiwanhu tona tava pabute ende kwatativo toteka wapisa bhutsu wapisa dhuku rako rewaiti obutera ubva mabutera kubva wabuda zvikwako zvobuda zvenga mazwa ere bute kana kahari tokatikaika hari kadikidika keke handi kuromba ba mazwa ere wana mbairo mazwa ere warora wachidika mukapinda mushavi nechiwanhu chavasiya kuti chiwanhu chavo muzogarike musha vanhu pa mazwa panapa tine muroro akaya panapa tine here sarusere awa tinoto hanzi wedu ndona meyakondana musha unoone muridzi tinotohwarira kana taya kunoku
ndosamana parasha naomboda wabona zvandira zvazibodza zvose samusharipo awa ndosarusera varapa mazwa zvanetsa takanotipedza wega zvazoomesesa uzakwatiri mazwa saka mukashashaobata uko mungondona zviboza achatanga yapake awo yapawo isoziva kuti pedu handisi kushidza yabata vatinoita mazwa yo nhenharaunda inoi musazofambei makapeta musoti azi tinohiwa baiwa kumbe kuti muchisimo mungopinda nepadza mungosakura mumunda kuti ano zvekuya ane mwana anochena uyu akasayazoti wanasekumarisa hakuna zviriyo saka muzukuru chasandaombera kuti mota zvibozi parwedzi akati wandei mbijana musara baba nere murumbwana nere mweya unoera amen ishe murezwa ndega akazi super power mukasa muise yepamutasa ndega munhukadzi akanzi super woman ishe murezwa uyu arapo kuna vamwe vavo vakaenda asi undechi super power takatovagadza ndo isha vatoripo kuna vamwe vatanzi asi akazova tirumirira hurumende chauya sipesha takatopedza chauti akutoita totofamba ende totobika kuti vafure pamakanzvo manje maiso kuzwa pamakanzvo mutsara baba nere murumbwana nere mweya unoera amen ngatifarei akasunungukai mafara chachakofara mbudzi dzakaurayiwa mashongo aripo doro racho riripo futi maita basa maoka kuda mambo mtasa zvacho izvozvo kubinga hakuna inorara mudanga ichingosvika demo taakutogadzira choto chacho ndo zvacho izvozvo tinongodiwa kugarisana nevangu zvakanaka ukagara nangu zvakanaka ndovadaburaita ushamwari bhari yeguruka kwakupa mukadzi wangu muriwo uyu ndauya nawo mukadzi tore madora aya faka mafuta sandure abva apakura murume kuzouya kudaiso kuduruka bheseni kuona haikona ndotoka mune wivhi nemambere emadora aya nyingi yazizasi zvakatinyangana murume akati iwe kana ndaine zvinhu zvakadai unosvina wabvisa zvemukati wobika zvei chekudzesha zvemukati nobvisa ndazwa hangu mofu wechitaya murume abvaya nesoseji ukadzada ati zvaka zvinobvisa zvemukati mukadzi abva asvina abva arasapa akandivana kuti vabika tupepa tuyatiya munyosvikei pamusoro vhurei unaisokona pakati rapata musingi information is very good, very vital. Torai masoko zvari kana usina kuziisa unobvunza kuti chinyi chaungauriwa paya mutsananguriwa ya tamboti zorore asi taura patimoti futi timakumbo tina tumbo lero wekukwekwa amboya pakaita zvawaita mazvida ero kukwekwa zvaita kana mazvida kurudza itizwe vachadzoka futi nosvoda vafonera varukira pasi kudzokera kuenda kuningi kuenda kukwekwa apa pasi kweri iyo nguva ino taakukumbira wezioni vakumbouya kumboita zvaunoita nguva dzinedzi Makadiko wana mama wana baba munofara here tinotenda Mwari watisanganisawo pano zuva ranhasi tasvikawo nekuno amuone kuti chikomborero nai wedu we kuona munhu vanhu vemutv vachifamba panze kuona vanhu vemutv vachifamba panze asikana kusvikawo kuno aiwa chimbozviombererei maoko makakosha imini aiwa tinotenda Mwari isisu kune vamwe vanogona kutadza kunzwisisa kuti isisu tiri vanhu vemutv asi tiri weTeach Catch Media tiri wechi Teach Catch Media nezuro tenge tiri kuChina takatodzika ndege nezuro tichibva tasvika wabva tosvika tenge tiri
kuchaina saka patakanzwa kuti kunoku kune function patakanzwa kuti kunoku kune function takabva tachimhanya manje tikati regai timhanye tofare pamwe chete nechi pamwe chete nevamwe uyo anonetsa manje anzwi chishona manje anonzwa chichaina regai akumhorese shasha atandenio uchasteusha hanzi ndiri kufara ndichikuona vanhu mese makawanda kudai utastamoi utohotonachesto ya hanzi ndiri muri kufara asi ndikuona ngefarika maane nzara utosto utambenio umchani tusteho Alright. Ari ndiri kufara nezvamaunganira panapa maunganira muzare ishe wenyu hanzi handaona kuti munogara zvakanaka munharaunda udoste ichi chandirasa ndofunga ndechepakati pekuchaira manda handina kuchidzwa ba kuti wari kuti chii Alright, hanzi ndatinei chirega wakadaro time dzedu dziri kushata regaiti timbopinda munyuzi ngezvishoma next week vanofana kugadzirisa tende zvakanaka hanzi ndekuna tidai matigadzirira tende yekuvhara musoro. Alright, so panapa munenge muchinzwa voice ndinenge ndichitaura kunoku munenge muchiteerera isign language ndo kuneka kuitira vamwe vedu vasinganzwi shona vanoteerera sign language kuno kunenge ndichitaura inini. Right, so regai timbopinda panoitwa nyuzi panorira ngoma nawo azichiwerengwa na DJ T1 ruzhinji rweZimbabwe rwakaungana kunzvimbo yaishe Muredzwa Muzvare Chimbadzwa muri munyika mamambo Mutasa vagari vekwaishe Muredzwa varumbidza danho rakatorwa namambo rekugadza ishe Muredzwa. Vakati ichi chinhu chakanaka munzvimbo yekwedu. Zvikuru sei madzimai apa kutenda pamwe chete nerumbidzo. Wakati ndo kwatinenge tichiturirawo zvichemo zvedu ikoko sezvo tichitungamirirwawo nemunhukadzi. Gudo hombe rinogara mugomo rakwidza chichemo kuhurumende rikati makudo ese akazvitakura anofanira kusunungukira muchipatara ari pambedha sevano.
vachindokwidzao chichemo kuhurumende vakati vachikaviri havachadi madhiraivha anodhiraivha mabhazi avo nekuti mabhazi avo akuziva nzira ega. Vamutuko kuri kunzi kuchanaya mvura yedoro zvekuti chibage cheikoko chiri kutarisirwa kukura chichidzedzereka. Kuchipinge kuri kunzi kuchanaya mvura inopisa zvikuru zvekuti wese vane mhanza vachapera kushoka musoro. Zvino kuchipedzesa nhau dzino heinoi pamberi padzo zvakare. Vana muzvinabhizimusi vashoropodza vaya vanoita zvechipfambi. Vanoita zvechipfambi vari kukwidza mitengo yavo zvichienderana nevemabhizimusi sekunge ivo vanohodzawo. Malawi News mundikumbuke amainda Sarantoka. And Bele News yintaba umtambo yintaba zifuna ndi uyu wonini uyu ziyapela izintaba. Aiwa tinotenda zvikuru tangoti tingoti turo mbishana taizongoenda zvakadaro here. Timbotiombererayo maoko. Apana wele kana ni dora takuzokukwatura imanje nemastatement. Aiwa maita basa chirega iti dzosere chimuti mazvita tinokutenda iti chikachimidia iyi maita basa mama. Vakomanawa ndakataka kuti wafarira setamboziyanana taisangana muhararo palanchi payapaya yapedza basa ndaimhanya kuna festi kana usoni papadai kurubhora kuna festi ndikatobuda kudzingwa basa ndikuchera komanewa saka muzava unonzi upenyu ivhiri ndakazva chasangana nawakomana iko zvega usina tese munyika mambo mutasi mwari wakuomborerei mwari wakuziva komana handina hangu asi andichaitawo pamari yavo yefiyo yekudzoka kubasa ichaitawo $10. Ndorarishane waenzi ndimotangira kukuto dzimba dzechedzidzi chera matinawo kana vemachechi muchiwada vemashopsi kuadvertiser sungai kuwabata uko kubasa uko kana muri mabasa muno munondoona hamunongobva wakala kamari kedhatabase kadikidiki kekutoita sei wakushambadzira wakasununguka wachakupai aone munoenda pamotikari apo wati pabhizi kati vanokupai sunungukai mazvita. Aiwa.
Zvamunoona waguta wakati pichu panapa rikangara kudai chamboenda ndobva tasara tadai handiti aiwa ndinoda kutenda imazvita ukadaidzawo vanhu vakasauya ba unoti dii ndadini kupana nokuti ukabika poriji ukada upa mwana kuti chidya poriji mwana akaisa muromo kusaidi unoti dii rinopisa here handiti regai ndikuti pamusoro mambo Mutasa watitendera kuti tite mutambo uno inini ndiri munzvimbo ino ndinonzwa kukosherwa nemi patinenge tichikurukura patinenge tichidii asi ndinongoti kana paine vandinozombotsuna muzondiregerera nekuti tinenge tiri kugadzirisa dunhu kuti ridini ritwasanuke zvikasadaro vana vanoita mapenzi regai ndindope mashoko angu ekuti mufundisi wapedzeredza kozoita mambo wapedzeredza handiti inini ndinondokurudzira hama dzangu hunhu hwakanaka wana mai kuchengetedza umai vana baba kuchengetedza ubaba vana kuchengetedza umwana ndiri kune vana kune nyaya yanetsa yemadrugs yekufurirwa kunzi mboputewo aka kana kuti mbomwowo aka ndiri kuti vanangu hazvina mberi hazvina maturo musafurira neba kana muchinge manzi endai kuchikoro vana vangu endai kuchikoro vana mai kana muchisarawo mudzimba ashandirai vana venyu vana baba daramba vana baba vanoenda kumaricho kana wapiwa dhora kwakunanga kumutoriro vana baba ndapota chichemo ichocho chakasvika kuno kunzi vana baba evo vana mai vachema kama wana dzoserai kumba kuitira kuti mhuri dzenyu dzirarame nekukura muzvakanaka kune nharaunda regai nditende vafundisi vauya pano wemachechi ari pano maita zvakanaka ndine hama dzangu dzabvawo kwaMutasa ndine mhuri yangu ndofunga maona pakusimudzwa kunzi Sarusere pano ndina mai vari pano ndinoda kuti muvaone kuti ndina mai vanondichengetawo ngavafambe vauye kuno hameno vanovenga varoora vavo kusvika muroora weumwe ushamwari hwedu ndohwekuti amwene nemuroora musha unovakwa nemuroora naamwene saka mukakana hakuna kwamunosvika iyi ndiyo shamwari yangu yandinayo iyi ndinongori neimwe chete handina mbiri ndo imwe chete yatinongoti kana musha wedu tafunga kupwanya tinopwanya tiri 2 kana tafunga kuti tiumisikidze tinomisikidza tiri 2 saka mukatinyeya isusu tinozotaura kuti hatina basa nazvo nyeya yenyu sakamira vasvita ndofunga pano pane zvidiki zviri pano zvokuti tingogoverana kunonzi ukama igasva handiti tinongotsunyirana turi pano itotwo tozongonanza handiti acharamba anozoti inini handina kuzobatawo ndiro kana kuti handina kuguta zvamai zvinogutisa nyange ukapuwa kasipunu kamwe saka inini ndati nguva yenzara ino hama dzangu pamwe kune vamwe vakapedzisira kudya kasadza kare kare saka pamwe ndikambokupawo nhasi haro mazuva anodini anoendeka umbozizwa kuti already sadza vamwe vachadhumana nerenjera vamwe vachadhumana neremagwere wongonzwa kuti kasadza kachiko mamutasa ndiko kuti mune vanhu vanofa nenzara ba chikuru ndinoti ngatizodananei hama dzangu upenyu upfupi tisazodadira neba zvamunoona ndiri panapa nodai ndinoti ndirishe ndichinokwidza mapudzi ndichingoti ndirishe asi kunziishe vanhu saka kana tiri panapa tiri hama ngatizochengetedzei dunhu redu ndofunga manzwa mangu ari kutaura kuti hatiri vanhu vanotsaudzira mitemo yenyika handiti tese tinoiziva ngatichengetedzei izvizvi kuri kupisa handiti ndakataura ndichiti mikomba ichiri kusinira mvura hama dzangu tisafukurire ba kutsvaga yepasi mvura inotiza ngatichengetedzei mvura yatichinayo shoma iri pamusoro iyoyo tukasinira tinochera
tisaite mbayoba yekuti ndini ndirikukasika kugona kumuka iwe ndosondoti kwesu. Kana urigona kuti kwesu wadiridza unapawa umwe mashizha ekubika emuriwo tisanyima neba. Anditi umwe unobva ati zvangu zvaita ndotoona bhizinesi hama dzangu vamwe hatina mari dzekutenga. Saka kana uinazvo vanogona kutambanudza ngatidini ngatitambanudzirane tichindoenda tichikumbirira Mwari kuti atipe mvura. Taramba vanopisa kune vari kupisa wobva atiza tondonzi handisumboziva kuti ndiani akapisa. Kana wafunga zvokupisa ukaumburira munoziva kuti ukasazikanwa kuti ndiwo akapisa. Asi chinhu ichocho chikasazikanwa gara waziva kuti chitorimo mumba mako. Hapana manjengereba kana maziso asina kuona asi hwiza dzaita sei dzakuona. Handiti ngatichengetedzei dunhu redu, ngatichengetedzei nyika yedu. Kunotangira mvura kana kunotangira manyuko musateme miti kumusoro kwachoba kutsvaga huni. Musateme-temeba kumusoro kwemanyuko emvura. Tichengetedze tuchiri kubuda itwotwo tinomboita tumazuva. Ndofunga ndozvandingataura. Vana mai vane vana vari kuenda kuchikoro nana baba munachengetedza vana pavanoenda kuchikoro. Muchiona kuti vana venyu vari kufamba nzira dzakadii. Muchiona kuti mwana wenyu anotamba nani. Muchizozivawo ticha wemwana wenyu kuitira kuti zviite zvakanaka. Musakanganwa mwana kuti kana mwana abuda kuenda kuchikoro wobva wati nini zvangu zvatodini zvambondibva. Chengetedzai vana venyu. Vana baba munzewe mangu murutinhira nyaya dzakashata. Musabate vana kuita vakadzi. Nyika ine vakadzi vakawanda, tsvagawo umwe wokugara naye. Musachungurire vana muchitora vana muchiita vakadzi. Inini zvikandosvika pano mese kana kuri kuchitokisi ndosvika ndichiti ndipei kii ndinovharira ndini. Musashungurudze vana, musachive vana vadiki. Mwana torai vana semwana wako kwete kutora mwana semukadzi mukuru. Muruda uraureiko kuvana vadoko vakadzi vakuru varipo. Handiti musadaroba varume, zvibatei. Chengetedzai ubaba hwenyu muri kuna ana mai kwete kuvana vadiki. Tine vana vedu vechikomana vatinavo, ngativabatsirei kuti vazoite vana baba vemangwana vane unhu hwakanaka. Kwete kuti tizonzwe zvandiri kuita mazwira izvozvo kuti baba nhingi, baba nhingi, basekuru nhingi, sekuru nhingi. Zvino hokoyo neni munatiteba zvekutambisa vana. Ini ndiri mai ndinomiririra vana, ndiri mai ndinomiririra madzimai, ndiri mai ndinomiririra futi madzibaba. Saka ndiri pakati, munhu wese ari pandiri. Ndoda unhu hwakanaka, ndoda kuti vanhu mugare zvakanaka. Vana vedu vasafambe vachitya, vari kudhakwa. Inini ndinogara nechitiropu panapa. Ukati hako zvokuti dzadzari uchiuya padhuze panapa unonzwa yakumusana. Inwa uchidira mvura uchichengetedza unhu hwako. Idhiringi renyu indikanwa mufanda handimbodaro. Saka dhiringi renyu musambe richitenderedza musoro kuitira kuti unhu hurambe huripo, ubaba hurambe huripo. Handiti vana mai taramba vanoita gumbo mumba gumbo kunze kuti kupunza dzimba dzevamwe. Handiti braundozifamba uruzikanwa kuti uyu nasanhingi uyu nasanhingi. Atidimba kuzvizwa izvozvo. Munhu kwana mumba mako, gara mumba mako, shandai, shandisai maoko. Handiti ita kana uchigona kutengesa enda unotengesa, asi mumba mako ufanirwa kutangirwa nezuva kupinda pamba pako. Ukaona urutangirwa nezuva kupinda pamba pako ziva kuti umai hwangu hwakushata. Mai unomhanya kuenda kumba kwake kuona kuti ndodini nevana vangu. Handiti ndaramba mapenzi muno, ngatiite unhu hwakanaka nekuteerera masabhuku edu. Ngatiteererei zvataurwa ndisabhuku, ndo zvamunoteerera. Kana sabhuku akandipira kuno ndinenge ndakutoti dzauyawo dzega sabhuku mazvita. Musazovenga sabhuku uriwo usiruteerera. Dunhu rino tinoda kurumba zvakanaka risina zvinhu zvinombotikanganisa
kana takagara togara zvakanaka. Regai ndikutendei mese mauya wanga vachiimba wanga vachitamba unoziva kuti vamwe nzara yakuzika asi ndodaro kuti kuvangozi ngatichidyei inguva shoma shoma tobva tazopedzisirwa nezvishoma shoma zvasara mazvita. manzwa zvasimbisirana muzvare asi kugarisana zvakanaka ndochiri chikuru. Kugara zvakanaka mumutana usangowe munhu anongopara mhosva kutsvukisa nzira kuya pano kungoti nhasa uya nawe mangwana uya aiwa gana kamucheti rongekawo chinoedzawo kutedzera mitemo zvairi mishoma shoma mitemo zvakafanana neyo kunzi musarime musi wechisi yezuva chisi chiri musi wakati mamwe mazuva ese osenza kwangori kuri kutaurwa pano kuti hanzi mwari chaiye akazorora vangarusika wati monewo hako inonosika kuzorora mamwari asi akazorora zororawo musiwo wembowaonozorora. It's good for you kuti utano hwako kuzorodzawo nyama kuda kusenza steke teererayo mitemo ukadaro zvinoita zvakanaka kana mwari anokuropafadza nekuti munenge muchiteedzera iye asi mufananidzo wamwari akatisika nemufananidzo wake saka ngatiitei zvaanoda ngatiitei zvaanoitawo iye mwari kana ruri rudo tovawo rudo tofamba takadaro. Saka ino nguva takuda kusvika panguva yekuti tinge tichiita zvandakotaura zviya kuti tinge tiende patembori apo. Saka ndiri kumbirawo kuti vana right. Amai makadii zvenyu? Ndiripo zvangu, makadeiko? Tinofara. Mungandiudzawo kuti ndiri kutaura namai ani panapa nhasi? Muri kutaura namai Nyangani Mukunda Nyambayo. Mai wangu ari tete hanzvadzi yababa waishe Muredzwa. Alright, aiwa ndinotenda zvikuru. Mashoko api amuri kuda kuti taurirawo zuva ranhasi? Taona nhasi panapa pane mutambo uripo, pane chiitiko chiripo, mungati kuti kudii zuva ranhasi? Muzuva ranhasi ndiri kufara nechiitiko chaitwa pano. Ndichida kutenda kuti mukati memadzinza, mukati memamisha umu vanomutsiridza zvinhu zvaitwa kare. Takaona kugadzwa kwaishe Muredzwa, zvinhu zvakatifadza mumusha. Tichionawo kuti magariro netsika dzedu zviri kuremekedzwa. Tichiona zvekuti vana vemazuva ano vakudzidza kubudikidza nemadzishe iwayo. Chinhu chatatisingafungiri. Inini pachezvangu ndaifungidzira kuti vanhu vanogadzwa kuita madzishe vanhu vachembera. Asi ndakaona zvisirizvo. Ushe hunofamba nemadzoro. Kana zvichinge zvangopinda mumba mazvo, munhu anenge atogadzwa iyeye ndiye anenge aripo. Saka ndakaona nezera ramai vangu awa izera rechidiki. Saka vane kuumbiridza kwavanoita nekuvaka kune vanhu vane misha yavo kana kuti kumhuri dzakasiyana siyana. Vachipiwawo mazano, ivo vachivapawo mazano mukukura nekuchengetedza kwavanoita mhuri, nekukudza kwavanoita vana, nekukurudzira kuti vana vaende kuzvikoro. Vachikurudzirazve kuti zvemadrugs ngazviregedzwe. Uye vanasikana, girl child, ndiri kuona zvikuru vachikurudzira kuti mwanasikana aremekedzwe uye nekuendeswa kuchikoro. Ehe. Aiwa, tinotenda zvikuru nekutsanangura kwakanaka. Saka ngatimbotarise iwo imimi makagara muchitarisa mama vachitungamirira, iwo muzvare vachitungamirira mudunhu munomu. Wari kuzvikwanisa sei? Handiri kuona zvinhu zviri kuvafambira zvakanaka. Tikatarisa nharaunda yevanogara inoyi zvinoreva kuti vanhu varimo vanhu vanoteerera. Tikatarisa kunyaya dzekurima idzi tiri kuona kuti zvinokurudzirwa nemadhumeni. Tarisai minda yese iyi atove makomba acherwa. Ipo pamba pano paishe Muredzwa makomba akatocherwa. Zvichireva kuti munhu anokurudzira futi zvirongwa zvehurumende kuti zviende mberi. Aiwa, tinotenda. Mashoko enyu ekugumisira amungade kuudza wakakuteererai tisati tabva panapa ndeyekuti chii? Mashoko angu ekupedzisira ndichida kuudzawo vanhu ndeyekuti ngatiremekedzei tsika nemagariro edu. Tichiremekedza madzishe, tichiremekedza nharaunda nezviwanikwa nenzvimbo dzinoyera dzinofanirwa kunge dzichichengetedzwa. Aiwa, tinotenda zvikuru. Maita basa nekuwanawo mukana wekukurukura nesu. Neni ndinotenda mazvita. Maita basa.
Teachkach MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifambira. Dojibondora, dojibondora,